Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paTrari 263 pano pajani nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Video randava nezvaro muzuva ranhasi ividhiyo revanhu avo vanga vachikuitinesa kupiswa kwakaitwa vanhu vemuZimbabwe kuSouth Africa. 9 ndo vatakanzwa kuti ivo vakafira pachiitiko ichi chemapurisa evanhu vaipisa magweja kuSouth Africa kunzvimbo iyo inonzi Springs kuSouth Africa. Pavakazotizira mutsanga mapurisa ekuSouth Africa akatora moto akatora petrol akadira imomo akabadza moto, pakazotsva vamwe vanhu vakafira ipapo. Vamwe vachona vakatiza vasati vawanikwa, vamwe vachiona ndo vakazomhanyiswawo kuzvipatara kwakasiyana siyana. Nomboro 12 this video wapedza kuona video iri utaura zvaunofuka kucomment section. Vari kunzi dzokerai kumusha, vanhu maZimbabweans anzi dzokerai kumusha vari kuSouth Africa. Pavari kudzingwa vachinzi dzokerai kumusha ndo zvimwe zviri kuitika kuSouth Africa. Nomborota zvatinofunga kucomment section. Asi tata saZimbabwe inyika ine peace, even maSouth Africans akauya muZimbabwe hapana anomboda kuvatandanisa kuti musavhurire mabusiness enyu munyika yedu yeZimbabwe. Inyika ine runyararo, asi isusu tiende kuSouth Africa tiri kumhanyiswa. Ndatione this video. Tikakuma kuSprings. Yeah, ndinokwanisa kuuza. Yes, munogona kutaurisa ka? Zvakaitika ndezvekuti mapurisa nemasoja vakasvika ndobva tamanya tikanovanda mumvura kune tsanga dziripo. Tanovanda ikoko masoja akanotorera machangani petrol atorera machangani petrol ndo vakazoona kuti pane rimwe side panga kune vamwe vanhu kune vanhu pavachira petrol iya pavapisa tsanga dziya ndobva vanhu vatanga kuchira imomo vachitira mutsanga. Inini pandaiva vakasvika but daiva nemvura vakatadza kupisa nenyaya yekuti papa nemvura. So vanhu vakakuwara pachiitiko ichi vangani? Panzvimbo iyoyo panga pane vanhu vakawanda, asi handisi kuziva kuti vanhu vakakuwara ipapo vangani. Handitozivi pakuti isusu magweja hatizivani. Hamuzivani? Ende vanhu vacho vazhinji vakakuwara ndeve munomu here oro ndeve kumusha? Vanhu vakakuwara ndeve kumusha nemachangani. Machangani akakuwara vamwe vacho hatitovazivi, dzimwe hama dzacho hatisi kudziona. Alright. So vekuZimbabwe vakakuwara vanogona kuita vangani, uye akashaya ndewo kuZimbabwe roro ndewo munomu? VekuZimbabwe vakakuwara vanogona kuita more than 18. Akashaya ndewo kuZimbabwe. Akashaya ndewo kuZimbabwe. So vakakuwara vacho vari kupi as we speak? Vakakuwara vacho vamwe vakaisiwa kuzvipatara, hatizivi vakanzi vakachinjiwa, hatisi kuti vari kuchipatara. But vanhu vabvako vati vari kuona 10 kune vamwe vatisi. So pane maZimbabwe pane vamwe vasiri kutoonekwa, vasiri kuzivikanwa kunzi vakakuwara here, vapenye here oro vari mumvura? Varipo vamwe vari kutozivikanwa, vasiri kutozivikanwa kuti vapenye here, vakakuwara here kana kuti variko kumvura. And nhamba yacho yakawanda sei yevakadaro? Zvamanje vandiri kuziva vari kushayikwa i3. So panapa chiitiko chiri panapa chii chiri kuitika, vanhu vakaunganirei panapa? Chiitiko chiri kuitika panapa ndechekuti vanhu vari kuorganize kuti toita sei nyama dzedu dzakakuwara nevamwe vari kuzvipatara nevakafa kuti tionesane kuti todii. Alright. So imimi help yamungade as a community, you are saying you are one of the people who were there. Help yauri kufunga kuti ingadiwe panapa ndechi? Ndaona veconsulate vari panapa, vezororo Phumlani vari pano, especially vakakuwara. Help iri kunyanyodiwa ihelp yakaita sei? Help yatiri kuda zvaizvezvi ihelp yekuti tizive kuti vamwe vedu vatisiri kuona vari kupi. Kana taziva kuti vamwe vedu vari kupi ava vatisiri kuona, kutangira ipapo kuti tobetserekawo sei kana tawana vamwe vedu. So pari zvino mwoyo yevazhinji kuda kuziva kuti vasiri kuwanikwa vacho chii chakaitika kwavari. Vapenye here, vakakuwara here oro vakafira mumvura? Ndo zviripo pari zvino tizive kuti vapenye here, vakafa here. Tinongoda kungoti tingokwana, kana takwana totangira ipapo kuti towana help ipi. Yeah.
ndiri kuona panapa pane vanhu vakasiyana siyana, pane vekumusha, pane vemunomu. So pachiitiko ichi makabatana here vanhu vekumusha nevemunomu kuti muone kuti mungabetserane sei? Ipapo handichazivi kuti vemuno vari kuda kutibetsera here kana kuti, asi isu vekumusha kuzama kuti tibetserane tiwane vamwe vedu. Kana tawana vamwe vedu toona kuti todii, tovaendesa kumusha here kana wawane. Ende vakakwara vakakwanisa kuwana here help kumahospitals kuti varapwe maronda ekutsva aripo acho? Kune vakakuvara vakabudisiwa, havana kukwanisa kuwana health, havana kukwanisa kuwana mushonga, tisingazivi variko kuti vari kuwana health here. Alright. Mungaito here umwe munhu angade kuti rondedzerawo zvimwe zvakaitika kuti vari kuona vanyatsonzwisisa kuti chii chakaitika uye kuungana kwakaita vanhu? Alright, yewe baba? Inini ndini umwe wemugari wemudhakafonteini muZimbabwe. Ndanga ndiri munzvimbo yakaitika zvinhu izvi. Mapurisa akauya akabatidza moto. Vabatidza moto. Vaibatidzirei moto? MaZimbabwe tine nzvimbo yatinotiza tichipinda kana vachinge vasvika. So kusvika pavakaita takatiza tichipinda nzvimbo iyoyo. Tapinda nzvimbo iyoyo, mapurisa kuti vatitevere mune mvura nesanga, vakatadza kupinda nzvimbo iyoyo. Tichibva tahwanda, ivo neplani yekuda kuti tibude, vakabva vabatidza moto. Zvinhu zvagara zvichiitika. So pakubatidza moto kwavakaita ivo, moto wakaenda kokurira vanga vari mumvura. Vanga vari mumvura vachibva vatsvira imomo. So vakatsvira mumvura? Vakatsvira mvura nemoto wakabatidzwa nemapurisa. Alright. So imimi makakwanisa kusurviva sei? Ndiri kunzwa kuti pane vari kushayikwa, pane vakakuvara, pane akashaya. Imimi makakwanisa kusurviva how? Pane vanga vari mumvura vakasurviva, vakakwanisa kutora tsanga kuisa pasi pemvura yavanga vari, because vakatsika mvura yaisvikira umu. So ukatora tsanga idzodzo ukadzisa pasi kudai, moto haukwanisi kupisa because area yauri unenge wagadzira ground. Vakapundikana kutora tsanga idzodzo kuisa pasi, ndo vakatsva because tsanga dzakadii dzakawanda. Ndo masurviviri akaita vanhu vanga ari musanga. Zvigadzirira fireguard yako iwewe pachako kuti ugone kurarama pauri. Alright. So kuungana kwakaita vanhu vari kunyanya purpose yekungana kwakaita vanhu panapa chii chiri kuitika panapa? Mungakwanisa kutitsanangurirawo? Muzuva ranhasi kuungana kwakaita vanhu, chekutanga tadhononderera umwe wedu mari wakatsva wanga asingagoni kuenda kuchipatara, kuti timuise kuchipatara. Chechi2 tiri kuda rubatsiro kubva kumaorganization akasiyana siyana kuti agone kutibatsira eze maZimbabwe vagone kutibatsira, vakashaya vagone kunochererwa kumusha kune hama dzavo, varwere vagone kubatsirwa because pane varwere mapurisa vakaita hawo utsotsi vakavaisa muzvipatara zvakasiyana siyana kuti titadze kusangana nehama dzedu, vakavaisa kuzvipatara zvakasiyana siyana. So tiri panzvimbo yekuti tiri kutsvaga hama dzedu dzakadini dzakaiswa kuzvipatara zvakasiyana siyana, but namba yevanhu tiri kuma20 kusvika pa30 papo haisati yanyatsokubuda pachena kuti tione kuti vanhu vakaremara ndevapi, vari muzvipatara ndevapi, ndivanani. Titori nemamissing person akawanda paregional. Those who are missing, hamisi kuziva kuti vakawanda sei uye hamisi kuziva kuti vari kupi? 20 to 30 ndo average number yedu paregional. So semaonere enyu ava havasi kuonekwa nekuti vakatize here oro havasi kuonekwa pamwe kana kuti vari mumvura oro hamuna clue yekuti vasiri kuonekwa vari kupi? Vasiri kuoneka chekutanga vari kuzvipatara nekuti mapurisa akatanga kuisa vanhu kuzvipatara zvakasiyana siyana. Nditi kuti uzoita follow up hama yako chaizvo chaizvo, mari momwe unenge usina chekutanga
2 mapepa akakwana unenge usina kuti nepamwe paunosvika panodiwa mapepa akaringana. Chechi3 mamwe mamissing person tirifungidzira kuti ari mumvura imomo because hamusati maiswa research yakakwana kuti vange vari mumvura imomo. All right.